Taisimbonzwa vamwe vanhu vachitaura mashoko achiti aiwa mukomana anonzi Advocate Nero aiwa anouya achingotaura mabible verses pasina kana chaanomboexecuta kana chaanomboisa in place paground. Takuchiona kuti vanhu vakuchizodzoka zvekare bheki kwaari vanyatsokuona kuti aiwa this guy is the only beacon of hope. Vanyatsokuona kuti aiwa taneta nevakomana vethe regime nezviitiko zviri kuitika nyika yeZimbabwe zvamuri kuona kuti aiwa vakomana havasi kunoita kuzunza. Mukaona kunyange nemachurches akunzi aiwa where mubhadhari tax inoda kugovernment motoziva kuti patoshata. Sanambida mashoko amunonyugwa panapa don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tichimira maendo yarikuganiswa today on Sabbath day anobuda nyora chiti till he comes sow for yourselves righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord till he comes and he rains righteousness on you. Vanyora vesa achiti Hosea 10:12 blessed Sabbath #God is in it. Tikati tikapinda comment section muona kuti each and every person who replied to this post was affirming Advocate Nelson Chamisa vachiti amen mwachiti morning president. Nyatsoratidza kuti aiwa people they are really engaging with him. Vanobuda achiti amen happy Sabbath to you too. Nyatsokuona kuti aiwa people maisimboona kudhara kana advocate vachinge vaita this post maiona vanhu vachitaura mashoko mamwe ekutuka mamwe ekuita sei, but now vaunyatsokuona kuti aiwa this guy anyatsokuita matured politics asiyana nevakomana varangoda kungokonzeresa chaos and hovio. Panapa vada nyatsokuratidza the regime aiwa the true side ravo voda nyatsokubuda pachena kuti aiwa this government has really failed it. Vakomana vazvikonewo ava tidze mafungiro enyu matikudi pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chatikuona kuti Advocate Nelson Chamisa vanouya vachisimbisa ende vanouya vachiisa macitizens avo to the almighty. Pita comment section mene mutidze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.